Yo, what's up guys? My name is Knowledge Makombe. Welcome to my channel, Nose Media TV. Guys, patinge chupaina uzipiti kama Zimbabwe wanda guys. Kana if it's time yako kuya pa channel, please subscribe, share, like, comment. So in a vision, people carrying a coffin, they dropped it at your doorstep. What's going on? Murume wangu akashaya gore rineri musi wa 1 August. Saka dambudziko ririkiitika panguva ino nderekuti ndinoita kunge ndinorota, but ndizvinhu zvinoitika every day. Ndinosangana ndinomurota vision yake usiku, ndakakotsera ndobva ndaripepuka nchiti ndimuke. Pandinomuka ndakavhura masonyana ndakamuka, ndinenge ndichiona vision yake, so kuratidza kuti mumba mune munhu arimo. Ndazama kufamba kwese kwandiri kufamba ndichitsvaga rubatsiro nekuda kwedambudziko iri. Handisati ndawana rubatsiro nokuti hazvisi kupera, ndosaka ndauya. Mati murume wenyu akashaya. Ongo. Sorry. Ndaona vanhu vakatakura coffin vachibva varisiya pamusuwo, asi vanhu ava vari kuratidza kuti ihama dzemurume. Haleluya. Hamusi kurota, muri kutomuka muchiona munhu. Ya, ndinotomuka, ndotanga ndichiita ndiri kurota ndakarara. Ndosvika pakumuka, ndakamuka ndakanyatsoganyawa ndiri kuona, ndiri kuziva zvandiri kuita. Ndoramba ndichingoona mumvuri iwoyo uripo paside pembera, zvinoita kuti munomba mune munhu arimo, asi munhu wacho wandiri kuona haasisiri panyika panapa, asi ndinenge ndichiramba ndichiona mumvuri wake mumba. Hama dzomurume wenyu vari kuda zvinhu. Mune chii nechii? Because ndiri kunzwa panapa kuti chiri kuda chii? Mune chii chamakasiyirwa kana chamakanga mashanda muchikomborerwa naMwari muri murume nemukadzi? Mune chii nechii? Kuno kumusha kuZimbabwe taigara kumberengwa, ndo kumusha kwemurume. Kuno harare kumusha kumba kwavabereki vangu. So kumberengwa kwandanga ndiri tanga tinewo mukamusha kedu tine mombe dzedu 10, but pamomba ndina kana 1 yandakawana, ndikati okay, hazvina mhosva, zvinosarira vabereki. Ini ndandi chine mwananga achiri mudiki wacho akasiwa ne 1 year 3 months, so right now ane 1 year 5. KuSouth Africa ndokwatanga tichigara, ndokwatanga tiri based tiri, tanga tinemba kuSouth Africa muPretoria. So panguva pakucheka kwakaita travela kubva kuSouth Africa kudzoka kunoku, takamboita kakavadzana kwatakaita kutedza kunzwisisana, zvikavazonudza kuti hapana kana chako chawana. Uchipedza kuviga murume wako wobva hapana chako chawana. So up to now since ndakasara kuno kubva muna August, vandakasara vakadzokera. Ndanzonzi vakatoya kumba vakaenda vakatsvaga mabhaya dzekutengesa imba. Ndinzwa mune next door anenge achinditaura kuti avauya vakati vada kuzotengesa imba. So pana akanzi ari kufanira kuuya kuzobhadhara mari yemba iyoyi kupera kwemwedzi uno watiri unoyu. Saka ipa ndiri kuprepare kuda ndidzokere, ndinoona kuti zvichafambiswa sei. Vakaenda vakamutsa munhu akafa so that you can be threatened. Or on seeing a dead man walking, you run away from the property. Unobva watozvisiya kuti ndinofira papi. Saka vari kuda kukuvhundutsirai kuti mukanzwa kana ukashedzwa, because the cell will not be complete without you. Saka vachatokudanai. Saka ukadanwa uchimboona mini ka unosvika uchisaina chi faster because unenge uchiona kamanheru. Unoti ini beta ndiwape hawadini sezvamakatoita kumombe, handi makatosarenda ka beta watore hawo chi mombe. Hatijaidze zvinhu zvakadaro, mazvinzwa ka?